Zviri kufaya. Tiripo zvedu paGreat Zimbabwe. Tauya nevana vauya kuzoona masvingo eZimbabwe. Vana vechikoro vakabhadharwa mari nevabereki. Vabereki vari muZimbabwe. Iyo Zimbabwe yamunoti haina mari. Vabereki vakabhadhara mari yekuti vana vavo vauye kuzodzidza pamwe chete nekunakidzwa nekurefresha. Vana vechikoro imunayo nguva yekuenda kuma recreational parks, yekuenda kunoona. Hamuna? Tarisa tuvana utwo maticha avo ayo apo. Tarisa zviri kufaya muZimbabwe. Tiri paGreat Zimbabwe. Tarisa vana mamuna nguva munoenda kumashifts. Shift ya3 shift ya2 isitarisa 1. Totombowana mukana wokuya nevana vechikoro varungu kwamukaenda ikoko vari kuno varungu. Zviri kufaya kuZimbabwe. Zviri kufaya varungu vamakavinga ikoko vari kuya kuno vachitotipa mari more money. Varungu zviri kufaya paZimbabwe. Varungu vayazoona Great Zimbabwe. Vari kufara varungu vachisekerera. Imi muriko muchienda kumashifti muchishanda. Ivo vari kuno vari kudya mari vakapfeka magirasi. Tarisa varungu yes varungu varungu zviri kufaya paZimbabwe. Tarisawo nako vana vechikoro vari kufara. Imuna here nguva yekumboendesa vana venyu kumatripi kana kuti mune muchingori kumashifti after shifti moda kutsvinya. KuZimbabwe hatiuyiko. Tarisai varungu venyu vamakatevera ikoko vari kuno. Vana vechikoro vauya zvavo vakabhadharwa mari nevabereki. MuZimbabwe mamunoti hamuna mari. Mari iri tii. Tarisa tuvana tukutorwa mapictures, maphotos. Vakapuwa mari nevabereki vavo. MuZimbabwe mamunoti hamuna mari imomo. Maticha amunotsvinyira maticha haana mari. Maticha azoti maticha vatori nevana. Hatoyeko kuEngland, toyeko kuAmerica, toyeko garaiko. Isu kuno tinoshanda zviri normal tezvemashifts. Hauzorori kuramba uchishanda kunge wachi kana kunge moyo. Toyeko kuEngland, togara kuZimbabwe kwatinoresta tichienda kuma recreational parks, tichienda kunoona national